Pane chiitiko chinoshamisa chinonga kunzi vakomana vana majarajeros vanozivikanwa kuti aiwa vanotaura zvavanoda pamusoro pe the regime vachishandisa social media as a tool yavanozwa kuti ine less harm. Panapa vanenge vachiexposa vakomana vakanzi ndo maadvisors emutungamiri wenyika vari kusvoresa zita remutungamiri wenyika vachimubetsera kucrafta kana kuita zvinhu zvisingafadzi macitizens, zvinhu zviri against the will of the citizens, vachiti vakomana ava ndo vakomana vakashatisisa. Musanapinda mashoko anobuda nyogwa nevakomana namajarajaros. Subscribe like turn the bell icon. I'm just this picture ramuri kuona iro riri pascreen omuda nyora chiti Mnangagwa is type of people who prop him up. He is frontman that he uses for criminal activities, and these are people like Vikno Chivayo, Petsisai Sapukvanya, and others. Then he has wheeler dealers like July Moyo, Love Matuke, and Amon Moruira. Carefully selected psychophants. Ndo mashoko anobuda nyongo panapa namajarajaros achiti aiwa kune vakomana mafrontline men vanozikanwa vanoita maactivities ecorruption nemacriminal activities vakaita sana Vikno Chivayo vanozikanwa kuti aiwa they are multimillionaires. Panapa anoita achiti aiwa asi kune vamwe vanhu aiwa vanozikanwa vakaita sana Petsisai vakaita sana July Moyo vana Love Matuke vari kutsanangura vachiti aiwa ndo mawheeler dealers. Aiwa panapa tikona vakomana vana majarajaros vari kuuya vachiexposa vakomana ava muri kuona vachiti aiwa ndo vakomana vakashatisisa chaizvo. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda kume section medu mutudze mafunguro enyu. Sana subscribe or like, turn on the bell icon.